vanhu vazonyatsa kubuda pachena vanyatsoratidza kuti Amos Chibaya vanhu vanomuda ende vanonyatsa kuziva kuti mahopes avo aiwa ari entitled kuna vakomana vari loyal kana vari very close naNelson Chamisa vakaita sana Osalo Ziziva nana Amos Chibaya. Tiona Amos Chibaya tiona achiramba achideteniwa bail achiramba achikepchiwa. Tiona vakomana vanyatsa kubuda vanyatsa kuexpressa their feeling vanyatsa kunoti Amos Chibaya ndiye HN champion. Sana pinda mashuka muda nyuka pana varoti bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pana pamuchenjere ndinoposta this video ramuri kuona kuti Amos Chibaya ari muparliament ati advocate for change ataura mashoko anobowa the regime achiexpose all the acts kana maactivities ari kuitwa nethe regime corruption nezvavari kuita zvinoita kuti varambe vari on to power. Vanobuda vanyora vachiti this is why they continue to persuade him whenever he gets a chance. Honorable Chibaya at Chibaya CCC is always wanted to hold ZANU-PF to account. He has not committed any crime. It's all persecution by a panicking failed regime. The economy is bleeding and their only efficiency is in arresting and persecuting opposition leaders. Vanhu vamuposta picture rake rinonyasoratidza kuti aiwa these guys varinyatsa kugwadziwa deep down, varinyatsoratidza kuti aiwa vane bundu mwoyo vachiona mumwe wavo HN champion achikwidzwa nekudzikisiwa nethe regime vachiti ava vakomana ava havasi kuda kuona vanhu vanoudza chokwadi, havasi kuda kuona vanhu vanyatsa kuexpressa vanyatsa kuexpressa mashoko avo vachida change munyika yavo munyika yeZimbabwe. Mbudisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chationa kuti aiwa chashungurudza vanhu vachiona aids ari loyal kuna Nelson Chamisa vachishungurudzwa zvakadai. Tidze mafungiro enyu pene comment section medu. Aiwa musangano subscribe or like pachino turn on the bell icon.